award-winning musician anozivikanwa nemukurumbira munyika yezimbabwe orangarirwa navaWicknell Chivayo panguva yeWorkers' Day. Kusangana kwataita zvakare pano paHarare Networks patinobata nhau dzinenge dzichiitika munharaunda nemunyika yedu yeZimbabwe. Tichiti kana pane vachangosvika paHarare Networks, kindly support us by hit the subscribe. Award-winning musician Ferdinand has been gifted a 2026 Toyota Fortune 2.4 GD6 and 50,000 cash by Wicknell Chivayo. Ferdinand muimbi anozivikanwa munyika yeZimbabwe celebrate Workers' Day apo achipiwa chipo naVaWicknell Chivayo chemotokari pamwechete nemari pamusoro. Zvinova zvatenderedzwa zvichiziviswa munyika yeZimbabwe sezvo zuva ranhasi unova uri musi weFriday rinova riri zuva veruzhinji vanoziva kuti vaWicknell Chivayo ndonguva yavanoannounsa magift avo achipa kuma celebrity emunyika yeZimbabwe. So today vapa Ferdinand anova muimbi wechikadzi munyika yeZimbabwe. So Ferdinand anyorawo tsamba achitenda kuna vaWicknell Chivayo pamusoro pechipo chaapiwa achiti, seWicknell handina mashoko akakwana ekutenda, ndiri kudzamirwa nemufaro. I am truly overwhelmed with the gratitude. Words are few too small to fully express what is in my heart right now. Thank you for this incredible, generous and life-changing gesture. Your recognition is not something I take lightly. It is deeply humbling to be seen, appreciated and celebrated in such a profound way. Pamaita pakuru mkuru wangu, as an artist, as a woman, as someone who has poured some soul into her craft, this moment means more than I can fully articulate. What you have done goes far beyond a gift. You have poured briefly into the journey, and that kind of affiliation carries a weight that inspires even a greater purpose. It has strengthened me, revived my spirit, and given my entire time a renewed service of vigor to continue working even harder, not just for ourselves, but for the culture and the peoples where we represent. Thank you for believing in me. Thank you for supporting the arts. Thank you for uplifting Africa culture. I receive this with a full heart, deep humility, and a renewed commitment to keep pushing boundaries and making Zimbabweans proud. Changamire wekudenga ngaakurangarirei mose naamai mhuri yenyu yese. With sincerely gratitude, Ferdinand. Ndo mashoko abva kuna Ferdinand achiendesa kuna seWicknell Chivayo. So veruzhinji vanhu vari kungoti congratulation Ferdinand, she deserve it. Sezvo apirwa iri nhau yekuti Ferdinand zvinhu zvakawanda anoita, zvinhu zvemunyika yeZimbabwe kumimanzi anobata, kuculture anobata zvakare. What's your take on this issue? What's your take on this news? This is the news that tikabata tichikuzivisai maererano nechiitiko chaitika zuva ranhasi.